kurangarira kuti tanga tisina kudai. Tiri kurangarira kuti chero taikazama kana kuti taiedza kuzvigadzirisa zvazvisingagoni kugadzirika kusvika imi mauya. Zvino manero anhasi ngazvitibatsire kuinda pamberi, ngazvitibatsire kusimbisa ukama hwedu nemi nekuteedzera zvinotaura shoko renyu. Nokuti nokuda kwangu, nokuda kwomumwe nomumwe ari muno, specifically mumwe nomumwe wedu, makauya. Baba, tinotenda muzita raJesu. Kana kudya chirayiro ichi kuna vamwe chaiunza urwere, isusu nhasi pano ngachiunze utano, ngachiunze simba, ngachiunze freshness, Baba, yokuziva nokuona zvamakaita. Baba wamasimba ose, nekurinyuwa mafambiro edu namaitiro edu, nokuti imi mune zvamakatoita kare. Tinokudza nokurumbidza zita renyu muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ndinotenda kuti tese tapiwa mumwe nomumwe chingwa chake uye newaini yake. Saka tichipedzisa nokukonkluda nguva iyi yandofunga kuti tinofanira kuramba tichiirangarira nguva dzese. Tichatanga nechingwa. 1 Corinthians chapter 11 verse 23. 1 Corinthians 11:23. For I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Titore chingwa chedu. In the same way, also, he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Titore mkombe wenu. Tinotenda ndichakumbira tichiridzirwa nekuimbirwa maelders andibatsira tichicollecta macups edu. Mwari achitiitira zvakanaka. Let's have time to reflect and remember as we worship the Lord for what he has done for us. The blood of Jesus was shed for me, shall never lose its power. The blood of Jesus, the blood of Jesus was shed for me, shall never lose its power. The blood of Jesus, the blood of Jesus was shed for me,
shall never lose its power. Oh, the blood of Jesus, the blood of Jesus was shed for me. Shall never lose its power. Shall never lose. Shall never lose its power. Shall never lose its power. Yes, shall never lose its power. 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 Oh, shall never lose its power. Shall never lose its power. Yes, the blood of Jesus, Jesus was shed for me. Shall never lose its power. Yes, the blood of Jesus, the blood of Jesus was shed for me. Tinamate tinotenda Baba kakare kuuya pamberi penyu. Tinotenda nokuitika kweshoko renyu nekunendera zvokwadi. Zvose zvamakataura makati zvinoitika. Tinotenda nokuporeswa, tinotenda nokusimbiswa. Tinotendawo Baba patinorangarira zvamakaita, kuti tinopiwa simba idzva rokuramba tichinda pamberi, tichimanya Baba wamasimba ose nokugamuchira zvamakatiitira. Kukudzwa nokunamata ngazvipiwe kwamuri manheru anhasi, muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ndichisira MC wedu tisumuke tifarire zvakaitwa naShe muupenyu hwedu. Dai asiri Jesu yo wakandisunungura, ndiani waizondiona? Hapana waizondiona. Oh, dai asiri Jesu hapana waizondiona, ndiani waizondiona? Hapana waizondiona. Tokumbira uma offering bowls auye kuno kudeni tichiimbirwa tichiisa offering yedu muzita raJesu Kristu. Ndiani waizondiona? Hapana waizondiona. Wakandisunungura, ndiani waizondiona? Hapana waizondiona. Asiri Jesu hapana waizondiona. Ndiani waizondiona? Hapana waizondiona. Yani waizondiona. Yani waizondiona. Yani waizondiona. Ariko ere mabowels kana tinde pa next mabowels, offering bowels. Che avati titore offering, we are in mabowels. We are in mabowels. Hapana daya asiri Jesu wakaniona, ndiani waizondiona? Ndiani waizondiona? Ndiani waizondiona? Ndiani waizondiona? Ndiani waizondiona?
Ndiani waizondiona. Waizondiona. Daya siri Jesu. Wakandi sunungura ndiani waizondiona. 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 Tinamate. Tinokutendai Mwari wamasimba ose neruoko rwatambanudza kupa kwamuri. Tinokutendai nekuropafadza nekudzorera zvatsitsirirwa zvakupfachukira. Zita renyu rigokudzwa muzita raJesu Kristu. Amen. We are entering into a time of worship once again, preparing ourselves for the next speaker of the night. So we are going to leave this time to the praise and worship team. Hallelujah. Hallelujah. Just raise your hands to God. Hanzi Mwari ngavaongwe nekuti vanotipa kukunda. Hallelujah. God always gives us the victory. Vatisvitsa pano, he is Jehovah Ebenezer. Hallelujah. Juya mweya. Hallelujah. Juya mweya weu. Juya mweya weu. Juya, juya mweya weu. Juya, juya hakuna zid serachis kana nuku enga hakuna riwe rakana zitorumbu hakuna sita hakuna sita hakuna sita kana noku hakuna rimwe sitaraki hakuna sita hakuna sita hakuna kana nuku hakuna rimwe hakuna rimwe sitaraki ini ndino ichimupambi nekuti hati zaive
or speak in the spirit in the next minute. Oh, Rikamasando Robokoshika Mutsuma. Munjenjema Mutulianda Labakashika Murena. Rakatala Mangwanda Labakashika. Murena Munjema Mutulianda Labakashika. Rakatala Mangwanda Labakashika Murena. Rando Robokoshika Mutsuma Munjema Mutulianda. Rika Masando Robokoshika Mutsuma. Rababo Sakatala Mangwanda Labakashika. Rika Masando Robokoshika Murena. Munjenjema Mutulianda Labakashika. In the mighty name of Jesus. Rika Masando Robokoshika Murena. Munjenjema Mutulianda. Maura nasi tisingadi kupedza nguva. Tine muranda wa Mwari anoshandiswa naMwari nenzira yepamusoro. He is one of the senior pastors in this church. You see, patinofamba mugwendo hwokuinda kudenga, nombeta takazadzwa nemweya mutsvene zvakadii, but there are times we leak. Saka kana tauya panzvimbo yakaita seino, we need a refuel. Kuti tivandudzwe, tidzokere panzvimbo dzedu, ende vamwe tisvike pa-overflow. Saka mauro anhasi, overseer ngirazi vari pano, kuti vameke sure kuti wazadzwa zvakare namweya mutsvene, wavandudzwa zvakare namweya mutsvene. Muranda waMwari achiuya, ngatiisei maoko edu pamwe chete tichimugamuchira achizoshumira kwatiri maura nhasi kupfurikidza muzita raisho wedu Jesu Kristu. Over to you, sir. Maura nhasi kupfurikidza muzita raisho wedu Jesu Kristu. Over to you, sir. Greetings tonight in the name of Jesus. I would like to acknowledge the anointing upon our father and our mother. Acknowledge the anointing upon our in the name of Jesus. I would also like to acknowledge the executive here present and all protocols observed. We may take our seats. We may take our seats. I will take my reading from the book of Luke. I will take my reading from the book of Luke, Luke chapter number 1. I will take my reading from Luke chapter number verse number 26. Verse 26 to 35. 26. Now in the 6th month, the angel Gabriel was sent by God to a city of Galilee named Nazareth. Mumwedzi wechitanhatu ngirozi Gabriel akatumirwa naJehovha kuNazareta. To a virgin betrothed to a man whose name was Joseph of the house of David. The virgin's name was Mary. Kumhandara yaida kuzororwa nemwana naJosefa werudzi rwaDhavhidha. Mhandara yainzi Maria. And having come in, the angel said to her, "Rejoice, highly favored one. The Lord is with you. Blessed are you among women." Yakati kwaari, fara iwe unoremekedzwa, Ishe vanewe vakaropafadzwa pakati pemadzimai. But when she saw him, she was troubled at his saying and considered what manner of greeting this was. Apo akanzwa izvi akashamisika nokuti mamhorosirei aya akadai. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God." Ngirozi ikati kwaari, usatyewe Maria, nokuti wawana nyasha pamberi paJehovha.
And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. uchazvitakura mimba uye uchapona mwana muchamutumidza zita rekuti Jesu. You will be great and will be called the Son of the Highest, and the Lord God will give him the throne of his father David. Achava mukuru uye achava mwanakomana wekumusoro-soro. Jehovha vachamupa chigaro chababa vake David. And he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. Achatonga imba yaJakobho nekusingaperi uye umambo hwake hauzoperi. Then Mary said to the angel, how can this be, since I do not know a man? Zvino Maria akati kungirozi, izvi zvichaitika seiko sezvo ndisingazive murume? And the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Highest will overshadow you. Therefore, also that Holy One who is to be born will be called the Son of God. Akati kwaari mweya mutsvene achakufukidzira, uyewo icho chichabarwa mauri chichange chiri chitsvene, uye achanzi mwana wokumusoro-soro. Tinamati Baba muzita raJesu, Uye achanzi mwana manheru ano ndinokutendai nomweya wenyu mutsvene. Tinamati Baba muzita raJesu, ndinosuduruka kuti mimutore nzvimbo yenyu. Zita renyu rikukudzwa nokusingaperi. Muzita raJesu weNazareta. Amen. Amen. Tonight we'll share on the subject of the Holy Spirit. Manheru ano tichagoverana pamusoro penyaya yamweya mutsvene. Tonight we'll share on the subject. Joel prophesied Joel akaprofita and spoke that the Holy Spirit will be poured, akataura kuti mweya mutsvene achadururwa, that a day will come kuti pachasvika zuva that the Holy Spirit will come and will be poured. richadururwa mweya mutsvene. And as we read in the book of Acts, Tichiverenga mumabasa, the Holy Ghost came, mweya mutsvene akauya. and the Bible says in Acts chapter number 1, Bhaibheri roti kuna mabasa chapter 1 that when you receive him, kuti pamuchamugamuchira you shall be endued with power, muchazadzwa nesimba, and you will become my witnesses. uye muchava zvapupu zvangu. So tonight what I want us to understand Zvandoda kuti tinzwisise nhasi mauro ano is that the Holy Spirit inyaya yekuti mweya mutsvene zvandoda kuti is tinzwisise part and parcel of our lives every day. chikamu cheupenyu hwedu mazuva ose. So many times we have taken the Holy Spirit Nguva zhinji takaita mweya mutsvene and made him and worked together with him. takamutora kana takashanda naye. Maybe in our church services when we go for prayer, but when we go to our secular jobs, when we do our projects, kumabasa eduko nekumaprojekti eduko and we tend to leave the Holy Spirit out tinobva tamusiya panze mweya mutsvene, because we have been taught nekuti takadzidziswa kuti that when he comes, kana auya you will be filled muchazadzwa, and you will talk in tongues mataura nendimi, and you will receive some gifts magamuchira zvipo, and you will prophesy. profita, You have a word of wisdom, a word of knowledge. shoko reuchenjeri, You will help you in the ministry of helps. anoda anobatsira mumabasa ehelps, You will help ushumiri you. hwehelps. And we have put him in a box Takabva tamuisa mubhokisi and said he is for ministry at church. kuti anongoshanda zvinhu zveushumiri hwemukereke. But when I am doing these other things, Asi kana ndochiita zvimwe zvinhu izvi it's not about the Holy Spirit. haichisiri nyaya yamweya mutsvene. But you realize tonight from scripture Asi uchaona nhasi mauro ano kubva mumagwaro that the Holy Ghost, when he came, kuti pakauya mweya mutsvene, and when he comes, kana kuti kana auya he is to be involved anofanira kupinzwa in everything we do as Christians or as believers. mune zvinhu zvose zvatinoita semakristu In kana our seva, day-to-day living, mukurarama kwedu kwezuva nezuva he is supposed to be involved. anofanira kunge achipinzwa We are mukati not mazvo. to shut him out, Hatifaniri kumuvharira panze, but to work together asi with kuti him. tishande pamwe chete naye. The Bible actually says that our bodies
bhaibheri roti miviri yedu are the temples of the Holy Ghost. itembere yamweya So mutsvene He dwells with us, anogara nesu such that when you go out to work at the NRZ, kana wabuda kuenda kubasa the kuNRZ Holy Spirit is inside you. mweya mutsvene ari mauri You don't leave Him by the door haumusiyi pamusiwo and say, now I am doing, I'm working, or maybe I am chanting, or doing, or I'm the train driver here. obva wati haa ndakuita zvimwe And the Holy Spirit, this is not your territory. mweya mutsvene hakuchisiri kwenyu kuno But the Holy Spirit asi mweya mutsvene should and must be involved anofanira kupinzwa in everything you do as a child of God. zvose zvaunoita semwana wamwari Because some of the things you are going to do out there, nokuti zvimwe zvezvinhu zvaunoita kunze uku they have been inspired. It's inspired by the Holy Spirit. zvinoita kufemerwa namweya mutsvene The idea you are going to do out there and have a project pfungwa yauchashandisa kuita project kunze uku as a believer has been inspired by the Holy Ghost. semutendi inenge yafemerwa namweya mutsvene But a lot of times when you then go out, you think this is my territory, this is now my project. paunobuda kunze uko unonzwa kuti haa izvi ndezvangu izvi And we ibasa shut him out. tobva tamuvharira panze But we have read from the word of God tarava kubva mushoko ramwari that it so happened that there was a zvakaitika kuti prophecy, pakanga pane muprofeti a prophecy to be fulfilled. wokuti chiprofita chaifanirwa And kuzadziswa an angel, Gabriel, came gabhrieri ngirozi kauya and he spoke to Maria or ndokubva Mary. ataura namary And the manner of greetings, the Bible says, bhaibheri rinoti mumhoreserwe it just startled, it just shocked Maria. wakashamisa mariya He said, what manner of greeting is this ikati one? mumhoreserei wakadai You are highly favored. wakaremekedzwa You have pamusoro been chosen. pevazhinji wasarudzwa Hallelujah. And wakaremekedzwa the angel begins to say things to Mary. ngirozi yotanga kutaura zvinhu kuna mariya And the Bible says she was troubled. bhaibheri roti akanetseka And she was troubled. achinetseka kudaro The angels continued to say, do not be afraid, Mary. bhaibheri roti usatye mary For these things are going to happen. nokuti zvinhu izvi zvichaitika And Mary, as she was listening, mary achiteerera kudaro I like the part where the Bible then says to her, ndinofarira panonzi nebhaibheri kwaari where Mary then replied to the angel, anopindura mary achipindura ngirozi and Mary then says to the angel, mary ndokuti kungirozi how shall this be? ko zvinoitika sei The angel had talked about a son called Jesus who was going to come. ngirozi yenge yataura kuti uchava nemwana anonzi jesu And Maria had been chosen, mariya anga asarudzwa and that the seed was going to be planted in her body. kuti mbeu ichadzvarwa mumuviri wake And as they were discussing and talking, vachitaurirana Maria then discerned mariya akaona and saw that this is a good thing. akaona kuti chiro chakanaka ichi She got out of the shock, akabuda mukushamisika kuya and there was enthusiasm in her. akatanga kuda And she began to say, akati then how shall this be? zvichaitika sei An interest was put into her. akatanga kufarira She began to search, to exhibit some interest. akatanga kuratidza kufarira And she said, how shall this be? akati zvinofamba sei In other words, nedzimwe nzira Maria was saying, or Mary was saying, mary aiti tell me more. ndiudzei zvimwe Tell me more. ndiudzei zvimwe Tell me more. rambai muchitaura tinzwa Tell me more about this Jesus. nyatsonditsanangurirai I am a virgin. ini ndiri mhandara You said I shall have a child. moti ndichava nemwana How shall this be? zvichaitika sei Tell me more. ndiudzei Tell me more. tsanangurai
Tell me more. ndiudzei, Tell me more. tsanangurai, Tell me more. ndiudzei. There was an enthusiasm Akanga awo which kufarira, was created. akava nekufara mumwoyo make. I thank God Ndinotenda Mwari for every minister, nekuda kwemushumiri for wese, every preacher muparidzi wese who went before me, vakaenda mberi kwangu being used by the Spirit of God. vachishandiswa namweya waMwari, And as they were ministering, vachishumira kudaro, as they were delivering, vachitaura shoko. I want to believe tonight Ndoda kutenda kuti nhasi that an enthusiasm pane kufarira was created inside of you. kwakaitwa mukati Something mako, was stirred up. pane chakakodzongwa. And as you were seated, Vakagara you kudaro were saying, tell me more. vaiti ndiudzei zvimwe, How shall this be? zvinofamba sei ipa, How can I have $1 million company? noita sei $1 million $100,000 project? $100,000 project Tell me inobuda more. sei, ndiudzei, Tell me more. ndiudzei. I come from the dusty streets of Gweru. Ndinobva kumadusty street I emugweru, don't have much to my name. handina zvakawanda pazita rangu. Tell me more. Ndiudzei, Tell me more. ndiudzei, How shall this be? zvinofamba sei, How is it going to happen? zvichaitika sei. There is a woman Pane mudzimai apo, who, when you talk to her, uchiti uchitaura naye, uchimuudza nyaya, umucheli ndava, ukaona akasimudza ruoko achirovana newe, ungapakamisi sandla ichaya nelawe, uti usandiudza, eti usanditaurire, usandiudza, ungandicheli njalo wena, usandiudza, ungatsho njalo, usandiudza. ungatsho njalo mani. Haasi kuti Akatsho kuti chirega kutaura, ungasakhulumi, asi ari kuti tell me more. uthi ntshela phela, Tell me more. akuntshele. Maria anyengwa. Umali yasekhonjisiwe, Ama-pledges. kwaba lama-pledges Zvakutozikanwa. sokwaziwa, Sowuyaudzwa. kodwa sezotshelwa Niwasina kumbona. engabonanga. Kwete ngilosi dzose dzose. Hatshi iingilosi zonke lezi, SiGabriel. ngothi uGabriel Ouya uthi iwewe. oyezethi wena, Kwaziwayi Maria. sakubona Maria, Kwaziwayi Maria. sakubona Maria, Greetings to you Mary. siyakubingelela Maria. Wakani Maria. Unjani Maria, Waitirwa nyasha. wenzelwe umusa, Wafeviwa. uyenzelwe ifeva, Wasarudzwa. ukhethiwe Kuva pamusangano uno. wasemhlanganweni lowo We-investment. Uri o-investment, kutaurwa kuti seed iri kuuya. okhulunywa ukuthi uyinhlanyelo Seed yeza, painoda kugara. inhlanyelo kufanele Seed ihlale, painoda kuenda. kufanele iye kwenye indawo. Maria onzwisisa. uMaria ezwisise, Seed ngayiuye zvayo. hayi inhlanyelo kayibuye, Asichidudzayi. kodwa akuntshele Kuti zvichafamba ukuthi sei. kuzahamba njani. Ndiudzei. Ngitshela Zvamuri kuti project ye-30,000. iprojekti ye-30,000 Ndinoiona sei. ngiyayithola njani. Tell me more. Ngitshela, Tell me more. ngitshela. And the angel began to tell her Ingilosi yaqalisa ukumtshela, and say to her, yathi kuye, the Holy Spirit, umoya oyingcwele the Holy Spirit, uyamtshele, the Holy Spirit. uyamtshele. Ratala mahai, Indele bosiyakha Deana matsa, yari telebesiyakha Ende makutamandeya, Nakutarabane matsuwa, Thank you, Jesus. Isarandelele bokota. The Holy Spirit will come upon you, Moya oyingcwele uzabuya phezu kwakho, and the power of the highest simba rokumsorosoro will overshadow you. richakufukidzira. How shall it be? Zvichafamba sei? The Holy Spirit, Mweya mutsvene He will come upon you. uchauya pamusoro He will pako, overshadow you. uchakufukidzira. To overshadow implies Kufukidzira kunoreva kuti God's divine presence kuti uvapo hwaMwari is going to be upon you. uchauya pamusoro pako, It's not by might nor by power, kwete nekugona kana nesimba, by the Spirit of God.
God. asi nekuda kwemweya womwari. So it implies the divine presence of God Uwapo hwaMwari was going to come upon Mary. hwaizoya pamusoro And it is paMaria, going to come upon you. uchauya pamusoro pako. In the name of Jesus. Zita raJesu. To overshadow. Tukuti ukufukidzire. It also implies protection. Kufukidzira zvinoreva So kuchengetedza. in other words, he's suggesting Nedzimwe nzira zvinoreva kuti that when I put this seed inside kuti of you, ndikaisa mbeu iyi mauri by the Spirit of God, nemweya waMwari, I will then protect you, ndichabva ndakuchengeta, brood over you, ndichabva so that ndakufukidzira nothing will happen to you. kuitira kuti pasaitike chinhu kwauri. Ziko, Uhlupo raitika, lwenzakele derekuti, ngilolu. muyamtenera zvisarudzira munhu, Umoya ngcwele uzikhethela umuntu. muyamtenera vari kuya kuzoisa seed munhu, Umoya ngcwele uzobeka inhlanyelo. muyamtenera vane chavari kuzodyara, Umoya ngcwele uzahlanyela olunye uluhlu. muyamtenera varida kuprotecta chavadyara. Umoya ngcwele uzavumbamela lokhu akuhlanyele. Achadyiwa chinhu wacho, Ohlanyelelwe ulutho wakhona. haachadi brooding. Ngasafuni brooding. But hayi idea yangu yandakangozvifungira so Hayi saka idea ndinobona yami kuti ndichaita sei. engasicabangelayo ngizabona ukuthi senza njani. A chicken, when it lays eggs, Huku it broods over the eggs. inovumbamira inorarira mazai. And something will be happening to the eggs Pane chinenge chichiitika kumazai. as the chicken is over the eggs. Painenge yakavumbamira mazai. Some heat, some energy Pane kudziya simba will be going to the eggs. rinenge richiramba riri pamusoro pemazai. And every day as it does that, Painoramba ichidaro mazuva ese, something is being created pane chiri kuita in the eggs. pamazai. Hallelujah. Hallelujah. Something will be happening Pane chinenge chichiitika to the eggs. pamazai. But if the eggs were to say, thank you, chicken, for laying us. We are now here, we are okay. Ndosaka tine kunyura kakawanda muma-projects. Yiko kulokucwila okunengi kuma-project. Nekuti zai riri kutiro Ngoba iqanda tapota apanyika sesiright. takunoku isusu Sesingapha thina. indai zvenyu munoita zvimwe zvamunoita uku isita pano Zakhona ngale thina sesila. yeti richiri kuda huku kuti irambe iripo Isafuna inkukhu ukuthi ibilo. ichidzisa ichigadzira zvainogadzira zvinozikanwa neakatuma Waziwa ngulo owathumayo. kusvikira mazuva nenguva zvakwana Ngesikhathi chinhu chozobuda choonekwa. sokuphuma lolwana ulutho lubonakale. Saka munhu anova excited Umuntu uyakholisa pamusangano wakaita seuno, emhlanganweni onje. asarudzwa, Ekhethiwe aiswa mbeu, ebekwa inhlanyelo. idea iri clear ave nayo, I-idea emgqekeselayo kuti ndezvangu ndakuenda sesithi ngokwami ndine sengikhaya. kamwe kaplani kandinako so Ngilokhu iplaneni lakho. kaplani kako manje kanofaya, Okuyiplani konke kaplani kako kachandiitisa mari, hamba kuhle. hausati wamboona iwe Awukasubone mweya mutsvene wobva vasiyiwa. uboya ongcwele bese chiwa. Haleluya. Amen. Munhu asina protection Umuntu kala protection yaanga achifanirwa kuwana, ayade fanele kudzivirirwa kune zvinoda kudya mazai, ukuvikelwa kudzivirirwa kune zvinoda kupwanya mazai, ukuvikela lokhu ungafuna ukubulala. kudzivirira zvinoda kuba idhiya iyoyo, Ufuna ukuntshontsha ingqondo leyana. kudzivirira kubva kumhepo dziya dzinoda kuvhiringidza. Ukuvikelwa kumoya leyana efuna Mweya ukuphaka. mutsvene anga akaita plani yekuti I will overshadow you, Umoya wongcwele bele plan yokuthi ngiza kufukamela. I will protect you. Ngiza kufukamela. And in overshadowing,
ukufukamela. The Holy Spirit was saying to Mary, Umoya engcwele besithi kuMary, I will not just protect you, angisose ngikugcine but kuphela. also as I overshadow, there is creative power Lapho ngufukamele kulamandla ayenza which will be impilo. going through me to you. Yabe phuma kimi esiya So kuwe. I will not leave you. Sakandi zokusiyi. Do not be afraid. Usache. And Mary was going to experience this powerful experience. Ndiyo zvaizoapinda nemazviri. And in overshadowing, Kufukidzira then there was going to be conception. kwaifanira kuzova nekuzvitakura. Conception was not going to take place. Kuzvitakura kwaisazoitika. If Mary had said, I like the idea, Dai Mary akangondoda idea. I'm buying into the idea, Gabriel, Ndazvifarira Gabriel. but I do it my way. Ndichazviita ndega. I've already have Joseph. Ndina Joseph kudhara. So you thank you, I would name the child Jesus. Ndinokutenda izita But Joseph would do his job for you. Chirega Joseph aita ake basi. She could have missed it. Akadai akapotsana nacho. Saka project inosvodza isati yatombobata. I-project iyafa Inorasika isati yatombomaterialize. iyalahleka ingaqalisi. Nekuti Mary asarudza Josefa. Ngoba uMaria ukhethe uJoseph. Akuti zveprotection yenyu nekubruta kwenyu yakho le nekugara kwenyu pamusoro pangu. lokuhlala kwakho phezu kwami. Ndina Jose anogona Mina kuita izvozvo. uJose uzawenza umsebenzi. Ndo zvandakatomusarudzira. Yikho ngamvuma uJose. Ndo zvandakatomudira. Isizathu ngamfuna Plus uJose. Jose ndoonana naye ndakatonyatsomuona every day. uJose ngiyabonana laye Izvi ngiyabona. zvamakutaura nenzira yamuri kutaura Lokho eselikukhuluma ngendlela elikhuluma ngayo. ichandishoresa, Kuzangenza ichandinetsesa, kuzangihlupha. ichanditukisa Kuzangithukisa nabantu. nekuti vanhu vanoziva Jose. Ngoba abantu bazi uJose. Ndikazongoonekwa ndaane rimwe dumbu, Ngingatholakala sengilesisu. muchato wangu wapera. Awumendo usubhidlikile. Idea yaMwari Icebo likaNkulunkulu yonzi ichiexecutwa naJose. kuthiwa lizakwenziwa nguJose. Project robva rafa. Iproject ibisisifa. Hallelujah. Tonight, Ntambama namhlanje I want us to understand ngifuna sizwisise that we are not just talking about the baptism of the Holy Ghost, athi sikungotaura pamusoro penyaya yekubhabhatidzwa namweya but we're mutsvene. also talking about how I can work with the Holy Spirit Tiri kutaurawo kuti tinoshanda sei naye mweya mutsvene wangu in a season like this. nguva yakaita seiyi. And the Holy Spirit also Uyewo mweya mutsvene will help bring discernment achaunza kunzwisisa, kuziva, as you work with Him. chishanda pamwe chete Because the naye. Bible says He'll guide you, Bhaibheri roti achakutungamirira, He'll lead you, achakutungamirira, He'll teach you. achakudzidzisa. So we kind of lose Him Tikamurasikirwa and naye shut Him out. tomuvharira panze, Zviya zvaatanga hazvichaperi. akuqalisire hakusapeli. Munotanga kudzimirwa Umuntu seqicha asanga agamuchira seed kodwa wayesamukele neidea yanga iri powerful. ingqondo eyayilamandla. Have you ever been in a prayer session? Wake waba semthandazweni Or have you ever been in some devotion all by yourself? kana uchinamata kana uri wega, Where you feel, onzwa, where you feel onyatsonzwa that something has happened in me. pane chaitika Something mandiri. is moving in me. Pane chiri kutofamba mandiri. Something is growing in me. Pane chiri kukura. Something is happening in Pane me. chiri kuitika. And you are excited alone in prayer. Uri kufara uri wega You are mumunamata. dancing alone in prayer. Uri kutamba uri wega You mumunamata. know something has happened. Unonga uchinyatsonzwa kuti pane chaitika. God has spoken. Bari wataura. Something has been deposited. Pane chatsvetwa. Then you go out of the room. Obuda mumba muyamo. 2 hours later, Maawa mairi 2 after days later, 3 days dzapera. you kind of Wakuita sekunge begin to wonder. wakushamisika. Hallelujah. Ndo paunozwa munhu woti dai tikamboita maprayers seayaya. Ikuzwa umuntu ukuthi ngabe singenza umthandazo njengaleyana.
Hallelujah. Maprayers say haya akatoitwa but pane pamakairasa mabuda muprayer. Ama-prayers njengalawana ayenziwa kodwa kukhona lapho yalahla khona. Mukatora ownership yezvinhu zvisiri zvenyu. Yezinto ezingasozenu. Mukati hazvichadi Mwari naMweya Mutsvene wake. Ati akusafuni uNkulunkulu lomoya Izvi engcwele wake. ndezvedu idhiri rangu rekusecular iri. Idhiri lami lesecular leli. In the word of God, Ezwini kaNkulunkulu you will begin to find uzathola ukuthi God working with people uNkulunkulu esebenza nabantu who into today's world, kulezi nsuku some of them could have called them politicians, abanye babeza zithi ngamapolitiki zathi army generals, ama-army general, some of them maybe prime ministers, abanye babe ngama-prime minister, community leaders. abanye bethungamela We have a abantu. guy like Bezalel Sasile umuntu onjengobhesaleyo in the book of Exodus u-Exodus who was an artist or a designer or an architect, wayelobungcitshi wokubaza, skillful, blessed of God, wayelobungcitshi but with the Spirit of God inside of him. asayibe nemoya wamwari mkhathi makhe. Not at one moment would Bezalel say, Kana mwe musi this is my idea, God, you can go there. Kana pai gona kuti I'm now in the secular and doing my thing. Dam secular ndakuzvitira. But he worked and worked with God. Shanda na Mwari. Hallelujah. We have people like Elijah, Tina vanhu vakaita saElijah. who could in today's world Munguva ino have worked maybe as an activist or an advocate. aigona kushanda semunhu Because there are times Elijah would stand for the people aimiririra vanhu. and be like a lawyer and plead for their cases. Aitaura segweta achimirira nyaya We have dzavo. people like Solomon, Tena vanhu vakaita who saSolomon worked at one time like a judge, aishanda semutongi. and he would present himself before the people Aizviendesa pamberi pevanhu with the Spirit of God upon him. nemweya waMwari pamusoro He pake. never said, this I'm doing alone. Haana kumboti ndiri kuita But he ndega. would work with God. Asi aishanda naMwari. If Deborah was here today, Dai Dhibhora anga ari pano she nhasi could have been an army commander, an army general, aigona kuita army general leading strategically in the forefront. achitungamira zvine unyanzvi ari If pamberi. Gideon was here, Dai Gideon anga ari he pano could have been a powerful military leader. dai akanga ari mutungamiri wehondo But with the nesimba. Spirit of God inside of him, Asi nemweya waMwari uri these mukati people make. realized Vanhu vakaona that in whatever we are doing, kuti zvese zvatiri kuita we cannot do it alone. hatigoni kuti We tiite take tega. God with us to our workplaces. Tinotora Mwari toenda naye kumabasa kwedu. Time will not allow me Nguva hainditenderi to talk about Joshua, kuti nditaure to talk nezvaJoshua, about Esther, taure to nezvaEsther, talk about Nehemiah, taura neyaNehemiah, Moses, Daniel, Moses naDanieri, Joab. vana Joab, These powerful people and men varume ava vane simba who would take God with them. vaitora Mwari voenda naye. I am God tonight coming with the word of God Nhasi manherano ndiri kuuya neshoko to raMwari us as men, kuvatiri sevarume that in our investments, kuti mumainvestment in edu our projects, mumaprojekti the God-given projects, maprojekti akapiwa projects naMwari inspired by God, akainspaiwa naMwari ideas given by God. idea akapiwa naMwari. Do you know sometimes we glorify our flesh and our minds? Munguva tinokudza brain dzedu nenyama. God throws in some idea, Mwari okanda idea, a God idea, a good idea yakanaka, a God idea. njere inobva kuna Mwari. Hallelujah. Pana hawana shoko kuna Mwari. Ukonotola ilizwi kuNkulunkulu. Pana hawana shoko kuna Mwari. Ukonotola ilizwi kuNkulunkulu. Kazhinji vanhu tinoti kana tazobuda musevhisi Sesiphume kuservice kanengi sithi. zvana ndingofunga hayi pfungwa dzangu Kona kuti ngicabanga hayi pfungwa dzangu. hayi mbone ingqondo zami. Hallelujah. Mwari adonhedzera uNkulunkulu sewisele. kwaziwai Maria, Sakubona Maria. masarudzwa, Ukhethiwe. mafarirwa, Uthandekile. mawanirwa nyasha. Tholela umusa. Akati greetings dzakadai. Uthi ubingelelwa kunje. Ndokubva asaramba ari pachiterera. Wale khona elalela. Ndokubva aramba achiudzwa zvichaitika Watshelwa okuza kwenziwa. kusvikira paanozoti iye Eze ethi yena zvichaitika sei.
kuza kwenzeka In other words, he says, I am buying into your idea. ngezinye indlela uthi I am ngiyavumelana buying into this prophecy. ngiyavumelana lesiprofita I lesi am buying into this thing. ngiyavumelana lento le I am buying into this presentation. ngiyavumelana lokukhuluma okunje Kufane zero presentation after presentation. kusukela izolo Kutanga wakuzona ndikunoita mari nchibva pano. uzibona ukuthi ngiyakwenza imali isuka la You are buying into it like Mary. uyavumelana lakho But njengemariya can you go all the way like Mary? uyakwanisa ukuhamba nayo yonke indlela Wototi njengomariya kana zvaJose zvichipera zvakutopera iidea ndaida iyi. kuphela sokuphela le idea Kana ngiyayithanda ndakutongoinda namweya ava vataura ndakutongoinda navo. sengihamba lalo nkulunkulu okhulumileyo sengihamba naye She buys into it, Mary. wavumelana lakho And the next thing we know, okulandelayo Jesus is born. uJesu sezelwe And she is now called the mother of Jesus. sokuthiwa ngumama kaJesu Dayari uma kangoita kamuka pride ke kungoda manje nini ndizvashayinisa mwaraini kwedu sha. zashayina But akagona kungozvibata. wazibamba Hallelujah. When an idea comes, i-idea ingabuya God puts something, invests a seed. You don't want to be full of pride. awudi kuzara nekuzvida And the other thing, you read the scripture from this same chapter. chimwe chaunoverenga muchapter iyi When it happened to Mary, pazvakaitika kuna mariya do you know after the conversation where she went kuti with the angel? akaendepi shure mekutaura nengirozi Where did he go? Where did she go? akaendepi To the house of Elizabeth. ndokubva aenda kumba kwaelizabheti She didn't go to Joseph haana kuenda kuna josi and say, Shamari yangu, mgani wami zvandaudzwa nengirozi Gabriel. kangutshelwe yingelozi ugabriyeli Sometimes we get an idea kwesinye isikhathi siyathola and we i-idea run to the wrong friend. siyegijime kubangani abangayisibo Hallelujah. Anoona uzati mfana neeconomy. uyakutshela ukuthi mfana ngumkhonomi lowo Zvakutaura izvi. lokho osukukhuluma Chakutofa. ususifa But she went to the house of Elizabeth. waya ku-elizabeth And the angel had also said, uko kuna anonzi Eliza. wathi ngale kulo elisa Akatozvitakura. usithwele na Chaakatotakurawo ichocho. lokho akuthweleyo Ndokuita conversation. wayenza i-conversation Osumuka oenda kuna Elizabeth. wasukuma waya ku-elizabeth Asvika ikoko. sefikile khona ngale Pane chinoitika pavanoonana. kwenzakala olunye ulutho bebonana Kwaziso dzavo dzasiritsiri dzeeveryday. ukubingelelana kwabo kwakungasiko kwensuku zonke Eliza anoti achingoona Mary. u-elisa uthi embona umariya Hanzi anobva ati blessed art thou. wathi ubusisiwe wena Wakakomborerwa iwewe. ubusisiwe Pakati pemhandara dzose. phakathi kwezintombi zonke Hallelujah. What if she had gone to a wrong friend? ngabe uhambe emganeni ongasiyo ke You need a friend anokuencourage. udinga umngane You need wokukhuthaza a friend ari prophetic. udinga umngane oprophetic Anoti chawagamuchira ichi. othi okukwamukeleyo lokhu Achisi chepano chete. ayisiko kwalapha kuphela Chichakuvhurira madhoko Angola. kuza kuvulela amadosi Chikukuvhurira eAngola rimwe dho kuCuba. okunye elinye Chikukuvhurira rimwe dho kuEritrea. eEritrea Wakaropafadzwa. ubusisiwe Okusimudzira kuencourage. ekuencourage Kuti chawakagamuchira chiya. okwenzela ukuthi lokho akwamukelayo Iwo wani kusimba machiri. qine kikho Hanzi naEliza. uElisa uthi yena Patangokwazisana. sithe sibengelelana Hallelujah. The moment I received greetings, ngithe ngisamukela ukubingelelwa the baby in me jumped. umntwana phakathi kwami uyeqile They were now talking dreamer to dreamer. sebekhulumisana ke abantu Anesid abalemibono na anesid. olenhlanyelo lo lenhlanyelo Uyanesid na John Mbhabhatidzi. lo ulenhlanyelo kaJohane Uyanesid na Jesu. lo lenhlanyelo Hanzi kaJesu patangosangana chete. sithe sihlangana nje Patangotaudzana chete. sithe sikhulumelana kuphela Manari mandira kwakugana umfaro. okimi uyeqenge njalo Kuwa kuti ndiri panzvimbo iripo. ukuthi ngisendaweni eyiyo Hallelujah.
So you need right people and right friends. Ndingabantu abayibo labangani abayibo. Wagamchira seed investment yakakura kudaro. Inhlanyelo investment. Lekuti ukasangana nacho nowa kuti apa dzapindirana. Ungahlangana la kuswa ukuthi hayi kungenelene lapha. Hallelujah. Alingani zvekwedu. Lo ngani uthwele okwakho. Anengari kuinda nekwandiri kuinda nako. Aluya lapho engiyakhona. Anengani mafungiro semafungiro andinayo. Abanga njengami lo. Anekuita kwandinekhoyo. Ule kwenza okwami lo. The baby in me jumped. Umntwana okimi weqile. Confirmation. Wasvika pane munhu wati ya saka zvikuita ndizvo. Saka patati hongu paya kuna Gabu ndikati ndozvida izvi saka ndizvo. Yikho lokhu kugabha angiyakufuna lokho. And Mary took the assignment. uMaria wathatha umsebenzi. And Jesus was born. uJesu wazalwa. Hallelujah. What a powerful investment that happened. Investment enkulu okunganani. And since day one until today, fruits and more profits. Kusukela kuqala ilanga lokuqala kusukela namhlanje isithelo lesithelo leprofit. Hallelujah. Because Mary Ngoba uMary discerned the seed, wayibona inhlanyelo wayazi. accepted the seed, Wayamukela and knew what to do. wazi ukukwenza. The enthusiasm that was in her Ukulangathela okwakuphakathi kwayo was never killed by anything akuzange kubulawe yilutho because she carried the seed all the way ngoba wayithathwa lenhlanyelo and allowed the Holy Ghost to overshadow her wavumela umoya wengcwele ukubana amfukamele for protection, ukuze amgcine for conception, ukuze akwanise and ukuzithwala it led to the miraculous birth of Jesus. lokuzalwa kukaJesu okuyisimanga The kwenzakala. Bible says iBhayibheli lithi about a man called Jacob. ngendoda okuthiwa nguJacob. I'll close with this story in Genesis chapter number 30, Savala ngale indaba kuGenesis 13 verse 25 to 43. 25 kusiya ku43. Jacob uJacob is working for his father-in-law. ari kushandira atezvara wake Worked for years. akashanda kwemakore. Then one day, Nerimwe remazuva he says to his father-in-law, anoti kuna baba vake kuna tezvara I've vake done my bita ndaita basa and I rangu want to return home. ndakuda kudzokera kumba And I've worked, I don't know how my wages are going to be. ndashanda handizivi kuti mubayiro wangu uchamira sei. And the father-in-law says, you can say whatever you want and then we see what we can do. Zikanzi taura zvaunoda todini. And Jacob says, Jacob oti okay, let me work for you again. ndiregai ndikushandirei zvakare. But this time, Asi nguva ino if the sheep, if the cattle mombe kana makwai are going to bear, dzikabereka then everything which is spotted, which is speckled, chese chinenge chine gwapa we will then do a separation there tobva tatsaura and then ipapo. say, these are mine and these are yours. Tobva tati idzi ndedzangu idzi ndedzenyu. And Laban heard this Labhani akazvinzwa and said, it's okay. akati zvakanaka We can deal that way. ngatidaroi Hallelujah. We can have that deal. ngatiitei. It's a good deal. Zvakanaka. And then the Bible says, then Laban Bhaibheri roti Labhani went amongst the cattle and the livestock, akapinda mukati mezvipfuyo and he began to take akatanga kutora those which were supposed to be to bear forth and give and bear kids or what do you call it? Dzaifanira kuzvarira Jacob. lezo ezasifanele sibe ngesikaJacob. Kwai Laban ndobva adzipa kuvana vake akati ndai munofudzira uko akanodzichengeta uko. Abva wasinika abantu abake wathi kambani leze lusela ngale eceleni. Achimuka uyozoona kuti ndatovhagwa pano. Waevuka watola ukuthi umuntu lo semvalile lo. But plan ndokubva yauya. Iplani yabuya. Hallelujah. Pavharika. But I'm telling you, inspire something. Jacob obva the plan. Umoya ngcwele yehlise something. Wabuya le plan uJacob. But it's okay. Ethi ku right. Hani ndobva atora zvimatanda zvake ndobva aita masitaira akaita ipapo. Wayenza isitayila kusikotolezana. Hallelujah. Mweya mutsvene vari kufemera.
umoya engcwele vari kupa munhu idea uyamnikeza umqondo angatsotswa paretrenchment yake wayesetsothiwe angavharwa papakeji yake evaliwe kupackage pane zvanga zvatenderwana okuloko kwakuvumelene but panozotarira kuti ndavharwa ekhangele ebona ukuthi abangivalile asoti hazvinei ethi akusenani mwari wobva vamufemera plan uNkulunkulu amphefumulele vobva vati ndoda kuti udzokere kubasa ikoko wathi ngifuna ubuyele woita kunge hapana chakaitika wenze ngani akulanto asi yenzakalayo woita a b c d nalokhu ya tonight allow me to say ngivumeleni ngithi as I stand on this podium tonight milapha namhlanje I prophesy in the mighty name of Jesus, ngikhuluma isiprofeti ngegama lika Jesu the name above every name, igama eliphezulu kwamagama that wonke somebody seated here tonight, ukuthi omunye ohleli lapha namhlanje like Jacob, is gonna receive an idea, Jacobe usephiwa ingqondo a God idea icebo elikaNkulunkulu that is God, the God idea which is gonna get him shares in the company. icebo elivela kuNkulunkulu eliza kumnika ama-shares kunkampani. They will not afford kabasose to bekwanise just let you go ukuthi bekuyekele because of the idea God is putting inside of you. ngenxa yecebo uNkulunkulu alifaka phakathi kwakho. I lost my enthusiasm somewhere here ngilahlekelwe ikulangathela because kwami like somewhere lapha. Mary, njengoMary somebody should have said, tell me more. omunye kufanele bestate akuntshele phela Tell me more. usanthawuri Prophesy. khuluma. Thank you for the enthusiasm. May it happen to you. wenzakale In the kuwe name of Jesus. ngegama likaJesu. Jacob akati akubva uJacob wathi sesuka kwaLabhani kuLabhani ne-idea ele idea yakapiwa naMwari ayiphiwa uNkulunkulu uthi ndakabva ndisina chunhu, uthi ngabuya ngingela ndikauya pano ndandisina chunhu, ngabuya lapha ngangingela ndikashanda ndisina chunhu, ngasebenza ngingela ndikatsotswa ndiri pano, ngatsotswa ngilapha asi zvino ndaakudzokera sengibuyela akuita zvimwe zvikwata zvokuindisa kuti ichi ngatifambe nepapapa kana izvi zvikaatakwa uku izvi zvinonosvika kana izvi zvikabatwa apa izvi zvinonosvika akufamba nemagrupu sengamaqembu. vakataura vatauri panapa bakhuluma abakhulumi lapha kuti hayewa wathi hatshi bo zvimwe hazvichangodi kuita chinhu one chete okunye akusafuna ukwenza kwakuda kuita chimwe chinoenda nekukuku yenza okunye okuya ngangale kana vakaita hasha mukoma bangayenza ulaka vasangana neni behlangane lami izvi zvikasava pasifaya lokhu kungakela ukuba yenza pamwe pavanosangana negrupu rechi2 havachahwatsitsi rechi3 pamwe vanoitawo ngoni rechi4 vanozoona kuti kana okwesi4 bayabona ukuthi hatshi bo a God idea will bring God results. elivela kuNkulunkulu liletha And my God results ebuya kuNkulunkulu anoprotectwa naiye Mwari. njalo okuvela kuNkulunkulu Mara anomaprotecta ndiye. uyakufukamela Chero uyakuprotect paakazosangana namukoma wathi esehlangana nobhuti hanzi wakhe mukoma vakavhunduka ubhuti wakhe wethuka nepfuma yavakaona le notho ayibona hasha ndandinadzo awulaka bengila kutsamwa ndandinako bengilolaka asi izvi zvakazviunganidza rini kupi sei tanisa nini ngapi njani vadzokera vakutowirirana abuyela sebezwanana from a God idea phuma in the name of Jesus. igama lika Jesu In the name of Jesus. igama lika Jesu In the name of Jesus. igama lika Jesu. Tonight in this place, namhlanje kulindawo this service, kuli service this conference, kuli conference seeds have been planted. kuhlanyelwe inhlanyelo Mwari vachiisa zvinhu. uNkulunkulu ebeka izinto Mwari vachiisa zvinhu. uNkulunkulu ebeka izinto Saka manheru anaya namhlanje ntamba amaloko chiripo chete kungokonzonga okukhona ikugoqoza
Because I have learned to find, I have learned this thing. Sengafunda lokhu. That as we worship God, Yikho sikhonza uNkulunkulu. there are always moments. Kulesikhathi I'm baptized and I was baptized in the Holy Ghost many years ago. Bathiswa ngumoya ongcwele kudala. But you see, there are always moments. Kodwa kulesikhathi Maybe these home moments happen at a home group. kumbe kwenzakala komkhulu. Sometimes at an all-night prayer. Kwesinye isikhathi all night. Sometimes at a conference like Kwesinye this. isikhathi umhlanganweni onje. Where there is a corporate anointing. Kule anointing eyabantu bonke. Where men who are inspired by God coming from every direction. Abantu abaphefumulelwe nguNkulunkulu As they greet, as they speak to each other. bekhuluma engathi bakhulumelana. Moments are created. Isikhathi siyenziwa. And when those moments are created, isikhathi lezana singenziwa. there is an anointing that is let loose in a place. Olukhululwe endaweni. And it's like the angel Gabriel coming to you, Ngani ingilosi uGabriel yeza kuwe. saying, oh, how highly favored one. Ithi wena obusisiweyo. Greetings to you. Siyakubingelela. Something is revived. Kukhona okuvuselelwayo. Something is refreshed. Pane chino etwa chinywa. Something is stirred up. Pane chino khodzongwa. And by the time you leave this place, Awunozova phano. you know God spoke to me. Unoziva kuti Mwari vathaura. God dropped an idea into my spirit. Vaisa pfungwa zano mandiri. It's a God idea. Izano rinobva kuna Mwari. And it is going to lift me up. Richandisimudza. In the name of Jesus. Zita ra Jesu. We can stand on our feet. Simukei. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu. This is the right moment. Ndiyo nguva yakanaka iyi. You have invested well by being here, Wakadzara zvakanaka nekuva by pano. sitting there, listening and Nekugara receiving from ipapo God. uchiteerera uchigamuchira. Something good Pane chakanaka. is in store. Chakachengetwa. Something good Pane chakanaka. about to happen. Zvakuda kuzoitika. Chakanaka chakuda kuzoitika. In the name of Jesus. Zita ra Jesu. In the name of Jesus. Zita ra Jesu. As I was saying, Zvandanga ndichitaura that I feel and I believe kuti ndinonzwa kuti ndinotenda that somebody kuti umwe munhu like Jacob saJacob is going to get a good idea. achawana zano rinobva kuna Mwari. In the mighty name of Jesus. Muzita ra Jesu. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu. They will not afford to just let you go. Avakwanisi kukuregedza. And they will say, you can have some shares. Vanoti unogona kuita mashezi. Because they know that this idea which is coming, Vanoziva kuti idea you know, it's enormous. ihombe. It's gigantic. Izano guru. If they let you go, Tikakurega. and you go and give it to somebody else, Ondori pa umwe munhu. it will be a big blow to them. Inoita Because it's going to be a competition that is stiff for them. ndokuti unozova kwikwidza zvinovaremera. Somebody in the medical field, Umwe munhu ari kuita somebody in the banking field, ari kuita zvemari. somebody who is an engineer, Kuda unoita zveuinjiniya. like Jacob, to receive an idea saJacob gamuchira that is going to bring him richakunzira. big money in the name of Jesus. In the name of Jesus. Zita ra Jesu. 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 Father, I thank you Baba tinokutendai for your Holy Spirit namweya mutsvene who is in this place. vari panzvimbo ino. Thank you, Father, Tinokutendai Baba for saturating this place. nekuzadza nzvimbo ino. Thank you for generals. Tinokutendai nevakuru Thank you vehondo. for champions. Tinokutendai nevanokunda. Thank you for mighty men of valor, Tinotenda nevarume vesimba. mighty men of wealth. Varume vepfuma huru. In the mighty name of Jesus. Zita ra Jesu Kristu. Men you are raising up Varume vamuri kusimudza.
Despite what the economy looks like, zvisinei nekuti mamiriro eupfumi akamira sei, despite that they've been cheated. zvisinei kuti vakambotsotswa, But tonight, in the mighty name of asi manheru Jesus, ano nezita rajesu, for your word nekuti says, shoko renyu rino unrelenting disappointment, kusada kunyadziswa, unrelenting disappointment or hope deferred, kunyadziswa kana kuti kutadza kukunda kana kuti tariro yaparadzwa, it makes the heart sick, inoita kuti moyo urware, but a longing fulfilled asi kuzadziswa kwetsvaishuyirwa is a tree of life. imuti weupenyu. The Message Bible says this scripture like this. Bible message rinonzi message Bible rinoti It says unrelenting disappointment. kuramba munhu uchikundikana. Hallelujah. When it says unrelenting, it seems it keeps coming. It keeps recurring. It keeps repeating itself. So disappointment kept coming, kept repeating itself. Uchikundikana uchiramba uchiramba. You are here tonight. Uri pano nhasi. You are familiar with what I'm saying. You tried this, you are disappointed. Got into this, you are disappointed. Got into this, you are disappointed. Unrelenting disappointment makes the heart sick. And your heart now was sick. When your heart is sick, the heart is the center of life. That's the center of joy. So it means you are paralyzed, you cannot do anything. Because your heart is sick. Hauchagoni kuramba uchizama. Hauchadi kuramba uchiinvesta. Zvinonzi neBhayibheri kandira chingwa chako. Usaneta kudyara nhasi mangwana. Nekuti hauzivi kuti inobuda ndeipi. But because of disappointment, which kept coming, which kept coming, which kept coming, your heart became sick and you stopped. Hallelujah. But then the scripture then goes on and says, unrelenting disappointment will make the heart sick, but a sudden good break will turn your life around. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want to say tonight by the Spirit of God that the man who is here, who has suffered unrelenting disappointment, a sudden good break, a sudden good break. It's not just a break, but it's a good break. It's a God break. A God kind of break is coming. In the name of Jesus. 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 Let us all raise up our hands to God. I'm done preaching tonight. In the mighty name of Jesus. Just begin to worship Him. Just begin to worship Him. Just begin to speak in tongues. Speak in tongues. Rikalabaranda rabashima. Ritaralabahanda rabashaka. Re labashaka labahaya. Muyambe akatali laurena rabatsu. Mukundela bashaka. Muyanga yakatsuwa ndali laurena. Muyenda yatakatana matsu. In the name of Jesus, I thank you, Father, tonight. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Maybe you are here tonight. You say, Pastor, you spoke my language. I understood you tonight. And I'm here. And I want that good idea. I want that stirring up. I want that shaking. I want that breakthrough. We said moments are created in conferences like this, where the Spirit of God touches you and empowers you. If you are here, I want you to come fast and we pray in the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Father, I thank you for these champions. Thank you for these mighty men of valor, mighty men of wealth. Thank you for the deposits, Lord, from day one of the conference. In the mighty name of Jesus. Baba manga muchizvisarudzira venyu. Vana Maria venyu Baba nezita raJesu. Tinokutendai muzita raJesu. Rakatala bashaka yalaba ratelele botsumandaya. Mayambela barakatia badzaye na utukutalila ujitsi yapepelila baratelele bosakaya. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In this place tonight. In this place tonight. I sense the Spirit of God. And I sense an anointing that is also coming upon the ministers of the word of God. A shift is coming, says the Spirit of God. That ministers of the word of God, because of a seed that has been planted, are going to be raised up by the Spirit of God and empowered by the power of the Most High, and enter a season of the supernatural, where we're gonna see from our ministry mighty men of God who are going to impact the communities, the nations, with the power and anointing of God upon their lives. I see evangelists tonight who are going to go in the power and the fire of the Holy Spirit, raising the dead, opening blind eyes, healing cancers. In the name of Jesus. Powerful ministries being born in this place. In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Zita ra Jesu. I see ministers of the gospel Tiri kuona vashumiri with veevhangeri a great anointing nevane zodzo guru for businesses and wealthy kubva kumabhizinisi nepfuma that are going to impact vachava communities in the name of Jesus. vachakonzeresa In the name of Jesus. zita ra Jesu. In the name of Jesus. Zita ra Jesu. Kaliarabakantarabacha. Zita ra Jesu. Makielabarata Zita libakante. ra Jesu. Santie kalalalabarikatsienda na matsua. Ritalabanjena mashika. Brother Remnant, can we pray with you? Can you come closer? Rabrojate kahazia gada basieta yana madza. Nadie katalala barandelele boshimanda. Rikatalia la baran Justin. Rikakalia barandelele boshibala la baratele botsumanda. In the name of Jesus, Zita ra Jesu. I see in you Kuona mauri a powerful ministry, ushumiri une simba, a grace and anointing zodzo nenyasha that will not just impact the world with the word of God only, dzisingakwanisi kuti dzinoshandura nyika neshoko chete, but in your hands asi mumaoko ako have been placed a grace and an anointing maiswa nyasha nezodzo to make millions of money, of yekuita dollars. mamiriyoni emadhora. You bring in business people. Chaunza vanhu vemabhizimusi As a minister of the gospel, semushumiri wevhangeri, you touch great men, CEOs of companies. uchabata vakuru vemakambani, You interact with them uchataura navo, for a grace and an anointing nokuti nyasha nezodzo is upon your life. zviri pamusoro peupenyu hwako. In the name of Jesus. Zita ra Jesu. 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 I will ask Vanababa just to come and we pray with him. If anybody has a word for him, you can share. In the name of Jesus, Rihalabaranda Rabashimanda. Meleboko Sanda Hateketala Baranda Leboshima. Near Catalabaranda Leboshimanda. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Touch him. In the mighty name of Jesus. Fire. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kalawara talalabanche. Na kata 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 kayalabai. Jesus name. Jesus name. Jesus name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kalabarandele boshimana. Rita la la basandele boshimana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Let's just raise up our hands to God. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you. You are God and you are worthy of all the praise. Tonight, in the mighty name of Jesus, thank you for the seeds that have been planted since day one. Thank you that you are speaking to these champions. You are speaking to us as men. You are speaking to these mighty men of wealth. And you have been giving God ideas, you have been planting seeds.
Thank you for your Holy Spirit. Thank you for God ideas that are going to impact the world in the name of Jesus. Thank you for those who are here like Jacob, faced disappointment upon disappointment. But thank you that it's a season for a turnaround in the name of Jesus. Thank you for resuscitation, for revival, for renewal, for regeneration in the name of Jesus. I ask you tonight by your Spirit, oh Father, to saturate this place and touch every man, empower every man, overshadow us, oh Holy Spirit, empower tonight in the name of Jesus. In the name of Jesus. May an anointing that breaks chains be released tonight in the name of Jesus. That yokes and barriers be broken in the mighty name of Jesus. That fetters be broken in the name of Jesus. May men be delivered tonight in the mighty name of Jesus. May the sick be healed tonight in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my God, in the name of Jesus. Let us all raise up our hands to God. In the mighty name of Jesus. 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 We just say this prayer together. Then after this prayer, you just let loose and let go in the name of Jesus. Just open your mouth and begin to speak in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus. Say, Father, in the name of Jesus, thank you for bringing me to this place. Thank you for the investment. Thank you for the seeds that have been sown. Thank you, Lord, for your Holy Spirit. Like Mary, I'm here tonight. I've bought into the idea. I've bought into the presentations. I've bought into the prophecies. And thank you, Lord, for speaking to my life. I open my heart now. Regenerate me. Refill me. Touch me now. In the name of Jesus. I'm opening my mouth. And I'm speaking now. Praising and worshiping you. For you are worth of all the glory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I receive regeneration. I receive refilling. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Begin to speak in the Spirit right now. The Holy Spirit will touch you. He will begin to move. The fire of God will come on you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for touching every man on this altar by the power of your Spirit. Thank you for regeneration. Thank you for revival. Thank you for refreshing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ratalabahanda Mayamba yanda matsande. Yakayarabaranda Rabasua. Ripalabarakotsianda Mashi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pastors, we can come and pray with people. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
sotorobosia bababa. Nibon jen jen jen. Dendere besia barabarata. Thank you, Jesus. Telebesia kalabakanjena ibeteketa bakatata amasaka bakena makatela imendele sikotolo shikaya anamanjelelele tibeli bosia kalamanjena mabeko tsukande dibotikina babachini toro bereketete itetele besika labakajejeje andara manjejeje rendelelele bakanje Limo sotolo bonjeje, yebeke sotolo bonje na makata, limo sotolo bosia kalabaha, liya magari bebe sakala manjena, lendere liboro bosi kalabahaya, yende liya makari bosia katalabahaya. Bahaya la bakatule lela la bakayama bebe la bakayama. Thank you, Jesus. And said something would happen to me. It keeps on moving in me. It must be the word of something is happening in me. Something is moving in me. Something is moving in me. It must be the word of the Lord. Something is moving in me. Oh, something is changing in me. And something is growing in me. It must be the word. It must be the word of the Lord. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba mandiri.
kufamba mandiri simba ramweya simba ramweya msende. An angel appeared to me. Would happen to me, and it keeps on moving in me. It must be the word. It must be the word of the Lord. Pane chiri kufamba mandiri, pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kusimuka mandiri. Pane chiri kusimuka mandiri. Isimba ramweya mchene. Isimba ramweya mchene. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kufamba. Pane chiri kufamba mandiri. Pane chiri kusimuka mandiri. Pane chiri kusimuka mandiri. Isimba ramweya. Isimba ramweya mchene. Just to pray for a minute in the spirit. Shakatala mangwandala bakashika murena. Munjenjema mutuliandala bakashika murena. Rando robokoshika mutsuma rika masando. Rakatala mangwandala bakashika mutsuma. Oriandala bakashika mutsuma. Oriandala bakashika mutsuma. Masando robokoshika mutsuma. Oh, rapapo sando robokoshika mutsuma. Rika mutsuma mchema mutuliandala bakashika. Rakatala mangwandala bakashika. We pray In Jesus' precious name, we have prayed. Tipe mwari chipo chokombera, tipe mwari chipo chokombera. Tipe mwari chipo chokombera, tipe mwari chipo chokombera. Tinotenda, what a word, what a word, what a word. Tipe zvakare mwari chipo chokombera muzita raishe wedu Jesu Kristu. Tingogara pasi for a minute, hallelujah. Toda kutenda soko raparidzwa namufundisi Ngirazi. Mweya mutsvene hausokutaura nendimi. It's an added advantage which was given to the church. Panogumira nyika isu we excel. Nyika yakaumigwa isu ndo patiri kuudzwa zvokuti there is a seed coming
yokuti taikuzoitiwa vanhu vakuru. So wherever you go, usasiya mweya mutsvene. Zvese ita namweya mutsvene. Saka tinotenda neshoko raMwari. Be serious nezvaitika pamusangano uno, kufamba kwako kushanduke. Mwari vagotiitira zvakanaka. Baba vari serious nemusangano uno havapo asi varipo. Pane zvavangoti titaure tisati tainda munhingi, munext nhingi yeanointing service. Baba vari kuti kwai pamusangano uno uyu tanga tichidenhana. Kana vachiti kudenhana vari kureva kuti pane chinhu chatati tichida kungokonzonga mauri kuti iwe usumuke. Saka vanga vari kuti musangano wokudenhana, kuti munhu abude achiziva pano pamusangano kuti kana akadzokera kwaGutu kwandinobva, kana kwaMurambinda, kana kupi kwaunobva, hauna munhu waunopomera mhosva, nokuti Mwari vadeclare kuti ndiMwari vanopa seed. Kwai God has declared kuti vanopa seed. Saka iwe pamusangano unonga uchidenhwa uye kuti upiwe seed, ende Mwari vakupa. Vanga vachiti imwe seed yaunayo ipfungwa chaidzo, asi ukasada kudzishandisa, it's up to you. Vakataura zvakare kuti imwe seed yaunogona kushandisa isimba, asi ukaita usimba ukasada kushanda, zvinhu zvicharamba zvakangodaro. Saka vari kuti musangano wokukudenha, vari kuti tarisai mukadzi uya anoti tinongove netuflower tikangodya tomva tatofa, asi asingazivi kuti kaflower ikako it was a seed. Saka paakabikira muranda waMwari, instead yokufa upenyu hwakaindirira pamberi. Saka baba vari kuti unacho chaunacho, ndosaka vakabvunza kuna Mozisi kuti chii chiri mauri. Saka vanga vachiti tiri kudenhana, uchibva pano tsvaga vamwe vanhu vokunogara navo pasi, tsvaga vamwe vanhu vokubvunza kuti imi munondiziva, tafamba kwamakore tanamata kwenguva refu tose, chii chamunoonawo chandinogona, chii chamungandibatsirawo kuti ndiite. Kwai at the end of the day usawana munhu waunoblema, nokuti zvese zviri mumaoko ako. Kwai kuna Gideon akanzi enda, go in thy might. Kwai anga asingatozivi kuti ane simba, akanga asingazivi kuti, asi wanzi chienda musimba rako. Saka kwai musangano unowakonzonga kuti zvinhu zvawanga usingazivi kuti zviri mauri zviinde zvinotanga kushanda. Saka baba vari kunatso kuti kwai ndichidzoka toda kuita business seminar, toda kuita conference yemabusiness yokuisa vanhu muzvikwata zvokuti vanhu vabudirire. Kwai chimwe chamunogona kuita zvakare, unonotorana nemukadzi wako, mogara pasi mobvunzana kuti ko chimwe chatogona kuita chii. Kwai uye musazvidza zvinhu. Vamwe kwai munogona kunge makadzidza, hapana chakamboipa kuti musati maenda kumabasa enyu motengesa mazai asi mozoenda kubasa. Saka vari kuti zvimwe zvinhu zvatiri kutarisira pasi, nokuti Mwari vanenge vakupa as a seed, vari kuti ukachikoshesa uchaona chichiita zvinhu zvikuru zvinoshamisa. Saka baba vari kuti kwakuri kungodenhanana, asi iwe chiindai munoita zvinhu. Kwai vamwe unogona kungoti Mwari, panguva yasara iri gore iri ndoda kupa offering ye$50 mpaka mandiitira nyasha. Kwai zvakawanda, but ivo vari kuti tichibva pano pamusangano, kwai wana time yako yokuzvitsaura nokukoshesa nokuita go through the word of God ravakaparidza neraparidzwa rese pano concerning the seed. Kwai zvawanzwa hazvinei kuti zvakamira sei, kwai don't hesitate to do, ndo zvinokubudisa. Saka vanga vachitaura
sokunge vari pano zvachiparidzwa nyangwe nemuparidzi abva kuti uchaona kambani ichisumudzwa, uchaona zvinhu zvikuru zvichiitika. Asi baba chavari kunyanya kusimbisa ndechokuti munhu ngaatende kukonzongwa, usaramba uchizviona semunhu mukundikani, usaramba uchizviona semunhu asingagoni kuita Mwari zvavari kuti unogona kuita. Saka vanga vachiti musangano wokudenhana, although tichizoita hedu semina, asi iwewe enda unoita zvaunofanirwa kuita, nokuti Mwari vatipa seed pamusangano uno. Saka baba ari kuimbisa kuti muchienda indai munoita saizvozvo. Hallelujah. But ini SG vachitaura neni, ndakatombotaura na overseer Mukwananzi pavakaparidza pavakapeta panapa about baba vapedza kutaura nyaya yeseed vachiti chiprofita ichi chazadzikiswa pamberi pedu pazuva ranhasi. Saka pandataura futoona SG, I felt kuti let's take an offering just for the seed that, Lord, I want to enter in this season yokugona kudisena uye nokugona kubata simba reseed muzita. Tapa offering taita zvese, ndinoziva mamiriro akaita kunze. Hallelujah. Ndinoziva mamiriro akaita kunze. Ndongoda kuti mukoma kareji vari kupi? Uyai kuno muchiimba. Ndoda kuti umwe nomumwe ndozopa mwonga usisina mari. We want to give you 2-3 minutes. Uneva wabva navo, just find a seed. A seed is a seed. Mwe musi pastor chikore vawa kuti ndabva ubulawayo ndauya. Nombva vauya kukabhini kwandaigara nemudzimai wavo. Zvikai munhu waMwari. Salary yamai chikoro yero yakangofrizwa. Asi tauya neseed yedu. Toda kuti mutinambatire kuti iriliswe. Yaive muenvelope hombe, nomva ndanamata, ndapedza nomva vaenda. Ndasara ndikati regai ndivhure envelope ndoona kuti seed yasiiwa imari. Nomva ndaona riri $1 rakanatsonaka. A seed, it's a seed. Are you hearing me, somebody? Saka ndandoda kuti utaure nomwe munhu ari pedo newe. Toda kuti tiratidze, to register in the spirit that we have grasped the concept of the seed. Saka what you are bringing, chunhu chiri kukumiririra nokutaura, it's not about the amount. Saka mukoma courage muchitiimbira, ndoda ndandichikumbirawo nenyasha dzaMwari usave pamusangano uno woinda usina kuisa a seed. Iwe wanga uri pano ndataura nyaya yedola, because within 2 weeks ndadzokera vakambva vandifonera zvikanzi mari yariliswa nokuda kweseed yedola. Mwari vanoziva pauri ende vanoziva kurevesa kwako. I want everyone to partake in this anointing in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kana usina mupocket mako, hatisi kutendera kuinda kudom, because takuda kutopinda mu anointing service. Tikuda kutora offering hiyo tichisira ningi. Saka famba uinde kuna bruru wako akupa a seed. Munhu wese ndinokumanikidza nemweya waMwari kuti upinde mu the flow yaMwari, which is flawlessness, inoramba ichierera nokusingaperi muzita raJesu. Amen. Vachitiimbira ngatiite saizvozvo muzita raJesu. Talk to your friend. Baba nasimandira ngarira mandipa zvose zvandaishuvira Jehovha nasimandira ngarira mabvisa misodzi yemakore. Oh Baba
mandikomborera mandipa zose sandaisuvira saka ndinoda kukupai chipo chekutenda pazvinhu zvose zvamandiitira o baba ishe. So we will give you all the glory, for you alone are worthy. Sakandinoda, sakandinoda, kukupai chipo, chipo chekutenda, chipo chekutenda, chipo chekutenda, pazvinhu zvose, pazvinhu zvose zvamanditi. Oh Baba, Ishe. Thank you, Jesus. We are now in a very different dimension now. We have heard the level even of the ministry. That's where we are now. Hallelujah. That is where we are now. Where pane pandai mbosiwa na baba ndichiri mukomana ndisati ndomboziva kuti chechi inoitwa sei. Ndinani sina mbuya ndakamboyatsona madastere ndisiwa nechechi ndisingazivi. Amen. Kuti ndadosara nechechi ndaisiwa nechechi ndisingatozivi ndasara nechechi. Zvino imi munhu akutoziva tiri kusiyiwa tiinechi. Indakatenga ndisingazivi hamene kana vaiziva kuti asingatombozivi tiri kusiyiwa nechechi nemunhu waMwari. That man is serious faith. Baba vane serious chi? Kusiya munhu asingazivi nezvechechi kuti osara nechechi woenda kuAmerica. Hallelujah. Saka panapa pauri panapa, this is divine planting, divine appointment. Ipo pano apapa zvataurwa zvese zvezve, it shall come to pass. Hanzina Mary, I am your servant, let it be as you have said. Hallelujah. Akasvika pakati, I am your servant, let it be as you have said. We are your servants, we are your children, apostle. Let it be as you have said. Hallelujah. Thank you very much, brethren. Thank you very much, vanhu vaMwari, nekutushumira kwamaita nezvitakuita kuzudza nemafuta. Satani anotoziva zvinorevei. Anoziva zvinorevei hatituita izvizvi. Amen. Hanzi namufundi zvinowanda, iwe unoziva here zvazvinoreva. Hatisi kurwarayo, asi mafuta anongomirira seal yekuti pataakuenda apa pakapa, I have been sealed. Isignature. And ichi? Sealed.
sealed chonovhurirwa kudenga. Thousands akaonekwa nababa aya kunzi vanhu vasingaverengeki ndo time yacho inoi. Hallelujah. Maparidziro achanoenda kubva yezvino izvizvi, mawitnessiro achanoenda kubva yezvino izvizvi, vanhu vachati murume anopenga kunguva yese anga akanyarara wani. Why? Because of what has happened here. And the Holy Spirit is going to wafugwa na mweya mutsvene ugoita normal. Ayo zvimwe zvati enezvika inongori nyaya yekuti hapasina chekunyara, hapasina chekudini, hapasina chekuzvibatira, hapasina chekuzvidzora. It's all systems go. Hallelujah. Hallelujah. Just hug your brother and say, you mean a lot to me. Let's go together on this journey. Hallelujah. Pastors, my overseer, please come. My senior pastors, please come. Senior pastors, all senior pastors, please come. Come close, come close, come close, please. I'll pray with these, my brethren. Church in church here, Rudo. We are children of one father, of the same father. Hallelujah. Saka kwatiri kwese. Do not let your brother struggle your ripo. Hallelujah. That is who we are. Baba has lifted all of us. Let's go and lift up each other. Even in prayer. Takaita 21 days. Zivai mazita evafundisi venyu vese. Uanyore pasi. Uanamatire every now and then. Kana wavanamatira ndopatozona matiro isu techinamatira munhu waMwari muchitinamatira. Hallelujah. Ende munhu waMwari pauri pese paungofunga zita rawo pese ngoti apostle, say a prayer. Say chi paunongonzi unopinda chi woti living word wobva toti mandi kuti naenda kwaapostol, kuti naenda kwamama. Chechi iri kumhanya asingaiti mazuva ano, vari kumhanya madzimai asingaiti. Hallelujah. Handita panovana amboti makore ese hatisina mota. Zaunombozona kuti papa sina mota, asi dzadziripo dzakuchiuya manje. Dzakuchidini? Uya akapa uya akauya. Kuna vamwe vari kuzopa dzimwe. Hallelujah. Uya akapa uya kungotanga, avataura mvunzo dzanzi kungotanga. Uya akapa uya vari kuzopa chi? Vamwe. Chitotenga dziri kubva kuna naJapan kupidzedza chatengwa semaputi mota. Zichiswa mbasa raMwari. Hallelujah. Mbasa rani? Ndo masidha acho ewayo. Ari kusidha mota, ari kuwa mota. Ari kusidha emada kuwachi? Ari kusidha iye, ari kuda vana. Hallelujah. Pane chauri kuda chinoda kuti uite radical. Hallelujah. So let's pray. Baba tinokutenda ine zvatakuita izvi. Vari mazuva tiri pano, tanzwa, tadzidziswa. Muranda wenyu atidyara matiri, atidzidzisa kukosha kweseed. Nekuinzvera nekuinzwisisa. Tikapiwa zvekushandisa, tikapiwa information, tinokutendai nekunozviita. Hapana mweya worudzi, hapana mweya wekwatakabva uchatidzorera kwatakabva. Muzita raMambo Jesu. Nokutendai neteam members idzi, nokutendai nevatungamiriri avo. Kuti patichanamatira nehama dzedu dzimwe idzi, impartation ichaitika ipapo, it's a staying anointing. Anointing yekugara. Anointing yekuenda. Anointing yekusadzokera kumasure. Anointing yekumira zvakaoma. Anointing yekuti hatikundwi, tinokunda. Iyemi makatanga basa rakanaka matiri, even seushumiri, makatendeka. Makatendeka. Kusvika pakuripedzisa zvakanaka kusvika Jesu achidzoka.
saka tinokutendai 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 tinokutendai. Hatisi kuzoenda kuna Joseph zvichaitwa nemi sekutaura kwamakaita muzita ramambo Jesu. We will be witnesses and we are witnesses and we shall continue to be witnesses of the living God in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 Manditi dinotenda oh ishe So I ask you guys, my brethren, to pray for people now. Okay, it's okay. I don't want to just begin to continue to pray. But when we say, I think matirwa. Oh, daddy, come. Pray with me. Zose manditira oh Baba ishe sakandinoda kukupai chipo Chekutenda Pazinu zose Manditira Oh Baba Ishe So we will give you all the glory, for you alone are worthy. So we will give you all the glory.
tinotenda Mwari, tinotenda Mwari. Amen. Tinotenda Mwari nemusangano. Nemusangano unoyu. Ndopa waperera. Amen. Hallelujah. Asi ndopa kutangirawo implementation yacho. Amen. Tanzwa shoko kubva kuna baba kuti uchibva pano pane chauri kubva ukatakura. Pauri kuenda kunze uko uri kunoita impact nekuti wakuziva kunzvera, kuziva kuti pane inonzi seed nechinonzi chingwa. Chingwa chiriko asi seed ndio inonzi harvest. Hallelujah. So tinotenda Mwari zvikuru kunyangwe nemusangano unoyu tifunga tambotendwa nevanga vachitungamirira pakuronga musangano unoyu. Tinokutendaiwo vanga vachironga musangano matiitira zvakanaka, administration dzese, Elder Svanda netimu yenyu. Ngativaomberere maoko. Sezvavaranga vachitsanangura kuti zvakaoma kutungamirira vana baba, zvangooma kutungamirira varume. Amen. Nekuti mapriest kudzimba dzavo and everywhere, but tinotenda Mwari kuti taita musangano wedu wabuda and Mwari vatiitira zvakanaka zvisingabviri. Amen. So tinotenda Mwari. Mangwana hatina program. Hallelujah. Hatina program. Zuva remangwana rakatosiyiwa kuti tinyatsofamba zvakanaka, kwakachena, zvakanakisisa. Hallo. Ndosaka rakangosiyiwa zuva iri rokuti tigone kutravela hedu zvakanaka, Mwari achititungamirira. Amen. So tinotenda Mwari. Kana tisina other announcements, toda kusiya nguva kuna overseer Dlodlo vauye vatitendere kuna Mwari, tifambewo kunyangwe munyasha nemuzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Tutura, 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 tutura. Hallelujah. Hallelujah. Tinamati. Oh, labakayamande labausuma. Nenda yabakatsuma na muchenje. Ngwaliwa hangi na mutonge na muzoko ya ha. Mujilelebe labakumi la haya. Lingwina mtonge na mutumba nangina mukale kalimaha bulibulubuza bauna tribe rabakaya murahale rapila mulondoro bokonda mahula mulima namulena nimunamaha namulena nimunimuna makadamaha waluba waliba walebela bakaya muhaki wawala bulena mula mlema mulema ni amulaha Niamulama ha. Nimulibina na maliba babola bakayamulena mala bakayamuha ha. Baburima mbembela bukuhuku mahuna mlembe la bakuya ha. Baba nestara Jesu. Tinotenda takauya takafambiswa zvakanaka. Tikauya pano tikadzidziswa nezita raJesu, mweya mutsvene vakatibatsira. Baba, nezita raJesu chitibatsirai tiri vaiti. Baba, mangwana taakudzokera, vamwe kuda vachidzokera nhasi. Baba, tinonamata nyasha mumugwagwa nezita raJesu Kristu weNazareta.
Baba tinotaura ropa raishe Jesu Kristu pamigwagwa muzita raishe Jesu Kristu weNazareta. Baba tinonamata, we counter any counter attack ingada kurunzwa nemuvengi nezita raJesu Kristu weNazareta. Tinokutendai Baba nemhonzi yadyarwa pano Baba ichamera igokura, shiri dzedenga dzigouya dzigogara pairi. Nezita raJesu tinokuongai changamire, tinokuongai Mwari waSamere, imi Mwari vanoita zvinhu. Tinokutendai, tinokupai mbiri muzita raJesu. Hapana akauya pano Baba akatenda musangano uno zvinhu zvake zvicharamba zvakadaro nezita raJesu Kristu. Mazvita changamire, mazvita muchinda werugare, tanamata nokutenda. And the church said amen. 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 Kazive sekudaro. Kazive sekudaro. Muzita raJesu. Totora. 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 Totora, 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 totora. Mageti egena, ahanga ditulisayo. Mageti egena, ahanga ditulisayo. Mageti egena, ahanga ditulisayo. Sakatora tora uze, totora, totora, totora. Isu totora uze, totora, totora, totora. Sakatora tora uze, totora, totora, totora. Isu totora uze, totora, totora, totora. Totora. Hallelujah. Hallelujah. Usasia cheyako pano patendi. Kana wakuda chimtora cheyako uende papa chimapeke zvakanakana asi tiri kupedzera pana. Totora, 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 totora. Mageti egena, ahanga ditulisayo. Mageti egena, ahanga ditulisayo. Saleta dokutora usois, totora, totora, totora. Isi totora usois, totora, totora, totora. Isi totora usois, totora, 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 totora. Egena, totora, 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 totora.
Totora, Totora.